Dzanhasi ndedzerudo chete chete. Chiko chinombonzi kuumbana murudo. Nhasi toda kukuudza iwe mukadzi nemurume wako mumba kuti chii chinonzi kuumbana murudo. Handitya kana tichitaura nyaya yekuumbana hatisi kutaura nyaya yekuti panoshanda mari kana kuti chii. Aiwa, kuumbana murudo munokwanisa kuumbana nemashoko. Handitya shoko rinoumba munhu kupfuura anything. Action, mari hazvingatoumbe munhu kupfuura shoko. Zvekare shoko racho ngarive shoko rinoumba, kwete kungoti chero ndataura shoko. Handitya saka pakuumbana paya ngativei nemashoko atingashandisirana. Handiti ndiwo hako mukadzi watadzirwa nemurume wako, pamwe atobuda aenda kubasa, achidzoka kana wakuda kumuumba akutadzira. Handitya saka wakuda uchimuumba. Handiti saka vadzoka dhedhi kubva kubasa zvavo, maswera sei dhedhi, maswera sei dhedhi, hazvinei nekuti vakatsamwa. Handi munoziva kuti murume chaiye akakutadzira anogona kukutsamwira zvekuti kuti umutye kumutanga. Saka usazvivhunduke izvozvo. Iwewe futi mukadzi ukatotadzirwa nemurume, ukatotadzira murume wako, unogona kumutsamwira zvekuti aone sekuti iwe uri right, but hazvisiri izvo zvinoitwa murudo. Mazvinzwa? Murudo munoumbana. Mumwe wako akakutadzira, feel free kumuudza kuti dhedhi zvamandiitira paka handina kuzvifarira, dai. Handitya iwe wachona waudzwa, chirega kuti ndaudzirwei, chizviteerera wogadzirisa. Munotoona kuti marriage yenyuka pamuri kufunga kuti iripo izvezvika inenge yatove kumberi. Mune muchitosvitsana kure kusvika pakuti agogo nasekuru muchibata mudonzvo kudai nekuti muri kugona kuita sei kuumbana. Okay, toya zvekare kunyaya dzemari uku. Yes, I know kuti kune vane mari kune vasina mari. Kana munhu wako asina mari, it's not his fault kuti haana mari. Handitya saka haungamutsamwire kana kumupopotera kuti haana mari, haisi mhosva yake. Takasikwa nezvipo zvakasiyana pasi panapa. Saka murume wako unoziva hako kuti ndibillionaire, ane mari zveshuwa. Dhedhiwoka kana mune mari chiratidziraiwo kamukadzi kuti aiwaka ndimi mama. Handiti chiumbai mukadzi wenyu, kwete kuti maona girlfriend uko rakarova kano kabhamshoti makutoti naro teki, asi mune mari muri kusiya mukadzi wenyu akasunga zambia mumba. Endai munomutengerawo bhamshoti roro musvike muti mai mwana chero asingaridi akaona kuti dhedhi ndo zvavari kuda izvi, anotosvika pakuita sei pakutozvida. Saka musazosiye vakadzi mudzimba muchienda kunotsvaga vamwe uko nenyaya yekuti uri kutadza kuumba mukadzi wako. Handiti mukadzi anotoitirwa zvaunoda iwe ndounoita kuti mukadzi wako ave zvauri. Haufi wakawana mukadzi ane zvese zvaunoda. Handitya asi kuti iwe ndiwe unogadzira mukadzi wako kuti ave zvese zvaunoda. Handitya hunhu tsika chaidzo ndiwe unoumba mukadzi wako wega. Same newe mukadzi ndiwe unoumba murume wako hunhu hwake hwaunoda iwe kuti ave nawo. Handitya saka ngatigonei kuumbana mudzimba kuti tigadzirise marriage yedu irambe ichienderera mberi. Handiti ndo zvakakosha zvakanyanya kukosha murudo izvozvo, kugona kuumbanawo muchigadzirisana. Pamene matadziranawo muchikumbirana ruregerero, hazvinyadzise, hazvityise, hazvishorese. Handitya chinodiwa kuwirirana murudo. Garai muchiwirirana, muchigadzirisana, muchiumbana. Ndo chinonzi kuumbana murudo ichocho. Handitya toya kunewe mukadzi, dhedhi vane mari yes but havasi kugona kupfeka. Vari kunotenga havo zibhurugwa ravo rino rakavhurika kudai kutange rinokwana vanhu 6. Apa dhedhi vako uri kunyatsoona kuti bhodhi yavo ikai nebhurugwa ravatenga hazvisi kuita. Handiti haikona kuvatuka kana kuvatsamwira kana kuita sei kuvapopotera. Iti vakabata mari dhedhi hatimboendai katimbonotenga, toda kumboenda kushopping center. Moenda wonovachuzira iwewe nemari yavo zvauri kuda kuti vapfeke dhedhi vako murume wako iwewe. Handitika wotonomuchuzira kuti dhedhi ndoda kuti imbotirayai izvi. I know kuti semunhu ajaira kupfeka mazibhurugwa anotomboramba but iwewe unonyengetedza. Handiti ukagona kusofta, hakuna chinhu chinonakidza sekunyengererwa sikana. Iwe mukadzi chaiye ukatsamwiswa nemurume wako so unofila sei akagokunyengerera. Ndo chinhu chiri easy kuti mugadzirisane murudo, kungogona kunyengererana so munotoona muchitoenda mberi. Handitya womutengerawo bhurugwa rako rauri kudewo kuti apfeke, rawakatoadmire uchiona mumwe murume achifamba uko kuti
murume akachena, enda unotora iroro utengerewo murume wako, uone kuti kana akufamba uko umuti dhedhi atadi kuenda tese, wakutomutyira kuti anogona kungoenda. Saka musapote muchishandisirana kupopoterana kana kutadza kugadzirisana. Handitya zvinoita kuti marriage dzeduwo dzienderere mberi. Nhasi ndiri kutaura nezverudo mudzimba. Nhasi zvepamubhedha handisi kutambirako, ndiri kuda kumbokudzidzisai rudo chinongonzi rudo. Handiti chinongonzi rudo hazvirevi kuti kana muchienda mese pamubhedha ndirwo rudo rwacho, no, rudo runotobvira kure. Handitya matauriro chaiwo anoratidza rudo. Chero muri pavanhu matauriro ako nemurume wako anotaridza kuti mune rudo. Handitya saka zvemubhedroom zviya zvepamubhedha zviya munogona kuita ka15 but pasina rudo. Ndinoona kuti kana musitorina rudo pamubhedha chaipo chaipo hazvitonakidzi. Saka ivai nerudo, rudo runobvira kure. Chero kuti munakirwe pamubhedha penyu makuita bonde zvinenge zvabvira kure. Ndo chinonzi rudo ichocho.